Kana iriyo international yacho istoramba tiri parokari message yacho iyoyi boys. Hoi, Maturige hoi, Vegas Baba Garanchi vauya vakomana vero panokutauni hapana izvozvo panodiwa hakirusi Maturige anobwinya sengirusi kudeona inzongoma kwete zvematiri wara boona hora Maturige nini ndinonanganisa auya mukuru wehondo inini ndovaponda Maturige uyu anokonya imva mukoma auya mukuru wehondo inini ndovaponda uyu anokonya imva mukoma chiona vachiswa musaki java apa makawesa mari bvisa rinodonha iri rakasangana nesutiri njanji muguru wake ndini zitando richenesa inini kuimba pupu ndezvemangamanga rasta zviise ibini auya mukuru wehondo inini ndovaponda uyu anokonya imva mukoma auya mukuru wehondo inini ndovaponda uyu anokonya imva mukoma muguru wake ndini zitando richenesa inini kuimba pupu ndezvemangamanga rasta zviise ibini auya mukuru wehondo inini ndovaponda uyu anokonya imva mukoma auya mukuru wehondo inini ndovaponda uyu anokonya imva mukoma chiona vachiswa musaki java apa makawesa mari bvisa rinodonha iri rakasangana nesutiri njanji muguru wake ndini zitando richenesa inini kuimba pupu ndezvemangamanga rasta zviise ibini auya mukuru wehondo inini ndovaponda uyu anokonya imva mukoma auya mukuru wehondo inini ndovaponda uyu anokonya imva mukoma auya mukuru wehondo inini ndovaponda uyu anokonya imva mukoma auya mukuru wehondo inini ndovaponda uyu anokonya imva mukoma. Playback music. kana iriyo international yacho istoramba tiri parokari message yacho iyoyi boys. Hoi, Maturige hoi.